zvinan kuti umhanye uchiri kunzwa kuti ndinogona kuzvifambira kwete kuzonzi tsvagai ngoro tsvagai bhara ini starangu ndinonzi Rumbidzai Mushayi vakanga vambotora madokta kupi zvese vana mari ndobva vaishayiwa saka vashayiwa kutodi vanga vatu vano kuti isusu hatichazi kutodi nekuti chanetsa imari kwakuva kutopererwa toshayiwa totangira papi ava vana vachiri vasati vanyatsokuva vanhu vane zvinhu zvakanditi kutanga kuti apo mumusi apo mumusi orega mwana wane muri haachakwanisa kuti ati mai manje ndovaita sei inini ndii ndiripo vamwe nevakura havachagona kuita chinhu vakatowa nehama dzavo pandakazosvika kuna emuesefandii pandakaisa chichemo changu kuti ndodambudziko randinaro asi ndiri kurwara saka sister mes ndopova songondidirectawo kuti munofamba soso kusvikira pandakanoita pandakazonzwa operation pandakangozodeedzwa zita rangu kuti Rumbidzai ndakasumuka ndega ndichinzwa asi hanei yangu ichirama ndichinzwa kuti ini zvinhuizvi panyaya yemuviri wangu muviri mangu ndiri kunzwa kuti manaka kubva pandakaitwa operation iko zvino muviri wangu ndiri kunzwa kuti ndanaka kana kuti kushanda basa rangu ndakutoshanda basa rangu zvakasununguka handina pandakambonzwa kurwadziwa kuvata hope ndakutovata zvekutopepuka kwaidza ndaiende nyangu yekuti hembe nyangu dzisi zvese ndakadzimuzi ndakatongedza hatichakwani nekutonzwa muviri wangu tovasununguka